Masquera say. Ah, that's good. I'm not going to see you. I want this also. I'm not going. Mom, but not the river. Ri. Ah, I don't know. Uri say you. Ndir right uri say. Huh? Ah, unozviziva kuti wakanaka. Unetsika, une hunu. Uri mpambande chai. Chigagairwa chemoyo. Nayo uri kuzvinya chi? Chicha uri kuzvinya uchitaura na baba murume mukuru. Uri kuzvinya ipa. Famba tende kumba izvezva. Unotaura kuti unosuka maplates, unotsvaira zvese. Haunodaro. Famba tende chauri kuzvinya chi mwana mudiki. Uno garundi tora moyo. Urechi gagairwa chimoyo wako. Famba tende, famba, famba tende. Kuya. Runya. Yararuwe moyo wangu. Uno ndivaraidze. Ndini, ndini samanyaka. The one and only samanyaka. I'm going to go to the house. Kumba chaka uzotowasuka uzotowatsvaira kubvizwa hanyanye uchizhinya nyenye uchichango chimuzhinyire ba wakachimuzhinyire hamba tende kumba ane pamuruma. This is Mr. Porter Projection Day. The pretty Astoria, yeah. Beva, beva. Muga u. Kasmati kwa kana kera kampi. Apani kadambo no ita na kodi giri abo ba ba pa zaza. Kani Maria ni? Ah, kani pegi ndare. Huh? Beva. Kuka smati lindi kato. Dadiwa. Dadiwa beva. Kani muna chagu de, muna di kere mbe. Ndatungu tinchishika unuka zwa kamskana kanti amani kaka kanti nzaka. Kamskana kaka. Kamkara jaga kaka. Kamskana kasi garu weru kaka. Aga chuba. Ikapo. The Gugati said that I love you, that's gonna date you. I love Baramavaro. Kokuzi Adi. You got the Edi Uchi. I owe a varwa, a varwa. I owe a cana. Ah, but if there are you no get him, there are you no city. I take. What a movie to go, Mamma. There are no visitors, no visitors, you know, Gazara, and you may get the bazaar. Aba, aba. It's going to be. Some not out more fetishes. Need more fetish. It's a pity. You know what? Yes, sweet. Sganeko, honey. It's a idiot. I'm going to go to my way. In the catch, you can't go to the town. Because look at 20 minutes.
Wati inya yeko ya urku ndi zingiri ya masikatano, asi kuti mbeo ze pumbuza zaita. Ayo, ahano, asi inya ye pumbuza. Eh, asi inya ye pumbuza nzo, harigandi to mbo uchira nbo isa mwako, masikura se sekuru nzo. Mbizi, sorry, mbizi. Kwa sekuru wako ndia ni manji? Imish. Indeta sekuru wako, pagudi? Eh, baba wangu ka chukoma na chenyu ka gringwe. Ah, na iwe mtu mimi. Hey. Jessica, ndoso, haka kutaulida kuti murume akakumitisa mwana wangu ere. Aiwa, ndiye kari kugara kane muchemberi wangu kachikomana chenyu kachi. Gringo. Eh. Oh. Ese. Uri kureva kuti uri mubvandiripo wa Gringo mwana wangu. Zvoreva kuti iwo wa muzukuru. Eh, zvogona kudaro. Aiwa, zvakanaka kana nemi. Zvogona kudaro. Eh. Saka nyaya yako ndeiki? Ai panika dhiri katatakaita na Dinamdara na Didi Gringo. Eh. Saka ndakasara netumwe tumashere ndwao. Ndazo manya manya ndatuwa. Saka pandatu kuona mchifa ndatu manya ndikachiri gandichi pane sekuru. Bazo nundi shitira kuna baba. Oh. Hey. Uruda undibatisa Maria baba bako. Hey. Alright. Saka ngonaka. Anditika. Marino msoro ere nokuti ndinga fambiri kubopo sekuru. Aywa marino msoro. Ndi wacha kukamichira tuma 2 cents. Ndi wacha kubajuna. Hey. Aywa akara. Imari ni msoro chai. Ah, kana ya ine msoro ndipendi ndo mtu. Naika? Ii. Aywa, munundi shitira sekuru. Kwa nditu kungondoti Gringo nda puwa mari ino mubandiripo wakwe. Shunga ndire mire eri sozo. ndi sozo asu. Ndi sozo. Nda puwa ni mwana wenyu. Festi boni yao. Oh. Alright. Festi boni yao. Itieni kai? Itieni sekuru. Ah, bo. Itieni sekuru. Ndundo mupa. Anditi? Maita basa mbizi. Iteni? Iteni dora, zaka tonyo ruwati iteni wani. Iteni? Ndundo mupa teni yake. Amcha tona mawa kura. Ndundo mupa teni yake. Maita basa sekuru. Naika msuku. Ndogo onai. Anditi? Mofamba mushi. Maita basa. Mador with a dream. Ndogo onai kura. Anditi ka msukuru. Sekuru. Alright. Ora ai kimzukuru? Bakule kule. Ndokuya kukapumbuta ndirikuya nembeu. Anditika. Nyaembe ndirikuya. Nezvimwe zviwanikwa wanikwa. Aya ndokuigira ise kuri. Anditika. Kuva tose. Kujisongerera mumoyo hakuna zvakunopedza. Asi kuna mata kunaishe. Tiko kunopedza zvose. Tambo enda upi kumbuzi iti. Asipana uya kasunungura mbuzi, jangu pana. Ha? Damn it. Tika sanu, shikamari kati ni vanu.